Kazi zvakare vana vaMwari mufanira kunge kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose Nhai Pastor. Sekutaura kwedu pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatinogona kunge tiinayo inopindurika neumbowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu either paFacebook page irori ramuri kuona kana kuti kana muri pamaWhatsApp groups munogona kutumira kunhamba dzinoti 0772918335 tichiwana nguva Mwari achitibatsira tinotarisa mubvunzo wenyu. Regai tibve tapinda mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi. Uri kutiwo Pastor, ndibatsireiwo pane zvokudya takanangana naRomans 14 na1 Timothy 4 verse 3 to 4. Ndoda kunzwisisa zvekudya takanangana naRomans chapter 14 ndoda kudayira verse 1 to 3 na1 Timothy chapter 4 verse 3 to 4. Ndodayira zvakare kuti abvunza mubvunzo yakanzwa zvatakambodzidza mumashure maringe nezvekudya. Kuti Mwari ane zvaakarayira kuti zvidyiwe izvi zvisadyiwe nekuda kwezvikonzero zvinozikamwa naMwari but zvakanyanya kuzembera pane utano hwedu. God wants us to be in good health. Ndokusaka akaprescribe kuti izvi zvinokukwadzai musadya, izvi hazvina kukunakirai, izvi ndizvo zvakakunakirai. Saka takambodzidza mumashure, saka panenge pazoita mubvunzo nekuda kwezviri pana Romans 14 na1 Timothy chapter 4 ndo mavhesi andoda kuverenga. Ndikaitiverenge Romans 14 verse 1 2 na 3. Inoti iyo, him that is weak in the faith receive ye. In other words, receive him who is weak, but not to doubtful disputations. For one believes that he may eat all things. Another one who is weak eats herbs, that's vegetables. Let not him who eats despise him who does not eat. And let not him who eats not judge him who eats. For God has received him. Saka ndonyaya iri panapa kuti pari kutaurwa nyaya yemunhu ari weak naari strong. Ari weak anzi anodya mavheji, ari strong anzi anodya zvese. Hapana kutaurwa kuti zvese zvii. But paprescribwa vari weak kuti vanoti hawo ini ndipe hangu mavheji. Hatigoni kunzwisisa nyaya iyi kana tikasadzoka kuna 1 Corinthians. Chandinoda kuti muzive ndechekuti bhuku ravaroma, the book of Romans, Paul haana kuzokwanisa kuvisita the church at Romans. Akanyora tsamba iyi to the church at Romans in anticipation of his intended visit. Akatarisa mamwe machallenges aiona achisangana nemamwe machurches aanga avhizita. Saka challenge yezvekudya nezvekusadya yakatangira pachurch of Corinth. Ndo panotanga kutaurwa nyaya ari weak naasiri weak pachurch of Corinth. Saka tikaenda pana 1 Corinthians chapter 8 verse ya 1 neverse ya 9. 1 Corinthians chapter 8 verse ya 1 and verse 9. Munozoiverenga yenyu yese chapter chinangopika pandiri kuda. Now as touching things offered to idols, we know that we all have knowledge. Knowledge puffs up, but charity edifies. If any man think he knows anything, he knows nothing unless as he ought to know. As concerning therefore the eating of those things that are offered in sacrifice to idols, we know that an idol is nothing in the world, in that there is no other God but one. Verse 9. But take heed, lest by any means this liberty of yours becomes a stumbling block to those who are weak. Ndopanotanga nyaya kutaura ari weak naari strong, ari weak naari strong. Paul ari kuti munhu strong pakutenda anoziva kuti idol kana kuti chifananidzo hachina simba, hachigoni kuafekta nyama. Because kuna vanhu vaiti kana vauraya nyama dzavo vaitanga vadzipirisa kuzvidhori. Kana vadzipirisa kuzvidhori, they would believe kuti chidhori chine zvachatoita nyama iyoyo. Saka Paul akuti asimba pakutenda akunyatsokunzwisa kuti idol is nothing, it is weak, it has no strength over anything, there is only one God. But nekuda kwokuti waakunzwisa izvozvo chirega kuva careless in the eyes of those that are still weak in the faith, vachiri vatete mukutenda. Iwe wasimba pakutenda chirega kuva careless uchiti nyangwe ndodya zvese zvese, nyangwe zvapirwa kuzvidhori ndodyapo, ndoziva kuti zvidhori hazvina zvazvinoita nyama. Ndozvakadzidziswa paKorinde. Saka mukatoverenga vhesi yekupedzisira ya 1 Corinthians chapter 8, Paul anoti, therefore if meat or food causes my brother to offend, I will therefore eat no flesh. Paul akasvika pakuti ndaakudya hangu mavheji kana kudya nyama kuchisvika pakuzoti imwe hama yangu ichiri nhete pakutenda ipedzisire yakanganisika. Paul offered himself to be a vegetarian. Saka pamunouya kuna Romans 14 akuti he who is strong in the faith can eat anything in the context of zvese nyangwe zvapirwa kuzvidhori anodya, because akuziva kuti zvidhori hazvina zvazvinoita kunyama. But he then says that knowledge of yours must not puff you up so that you become careless and cause the one who is weak to be offended.
same argument yaari kuita carry over kuna Romans. Therefore he's saying ari weak anotya kuti chidhori chinokanganisa nyama, anoti saka ndipe yenyu mavheji because nyama yenyu inogona kundikanganisa. But are strong in the faith, anoziva kuti hapana zvainoita ende anodya chero zvinenge zvaiswa pamberi pake. But Paul is now saying, but izvozvo ngazvisave a reason yekuti mukakavadzane nekuitirana nharo. Saka ari weak, ari kudhauta, zvanzi usadye kana uri kudhauta. Hapasi kumbotaurwa nyaya yenguruve apa, parikutaurwa nyaya yemombe yapiriswa kuzvidhori. That's what Paul was teaching. Saka akuti strong anoti nyango yapiriswa kuzvidhori unzai ndidye hazvina nebasa rese. Achiri weak anoti iyi inondikanganisa ndipe yangu mavheji ndidye. So mukauya pana 1 Timothy chapter 4 ndinoona ndo rimwe vhesi rabvunzwa. At verse 3 and 4, inoti forbidding to marry and commanding to abstain from meats which God has created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth. For every creature of God is good, and nothing is to be refused if it be received with thanksgiving. Ndo mavhesi akotwa ari maviri. Kana tichidzidza bhaibheri, it is very dangerous also takazvidzidza pataiita total scriptura. The scripture needs totality. Don't pick out certain verses out of context. Womhanya nevhesi yawaita zvekudzura mucontext mayo, unodzidzisa zvisiri izvo nekutenda zvisiri izvo. Saka vanoverenga vhesi iri yega, vhesi vanoti Paul akati zvese zvakasikwa naMwari idyai. But verse 5 inoqualify. Inobva kuti for it is sanctified by the word of God and prayer. And everything God created is good, and nothing must be refused. That's verse 4. It must be received with thanksgiving, because it is sanctified with the word of God and prayer. So chiri kunzi naPaul, everything chakakreatwa naMwari ndechaitwa sanctified with the word nemunamato, ndechaitwa chitsvene neshoko nemunamato. Saka usati wati zvese, tanga wabvunza kuti shoko rinoti chitsvene here, chakachena here kudya, wonamata. Then you say, I can eat everything. Chaqualifyiwa neshoko uye chandanamatira. Saka haugoni kudya chinhu chisina kusanctifyiwa neshoko. It must be sanctified by the word of God, and then you pray over it. Ukauya nechikafu chako chisingatenderwi neshoko raMwari wochinamatira, it's not sanctified. It has to be sanctified first by the word of God, and then you pray over it, and then you can say, I can eat anything. Anything in the context of the word of God having sanctified it, and then you pray over it. Kana shoko raMwari risati rati hongu, then it cannot be eaten. Shoko raMwari ngaritange rati hongu, then you pray, then you can eat anything. Chaqualify pazvinhu izvozvo zviri zviviri. Saka it's important not to take verse 4 out of context. Read even kubva kuverse 1 kusvika kuverse 5, then you get a better picture of the whole argument. Tinoda kurayira kuti tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.